Hello guys, welcome back to my channel Nose Media ZW. Can I first time make up your panel? Please subscribe, comment, share, like. Pazwaranas, I bring you another video ya Nelson Chamisa and Sir wicknell. vaChamisa vapoa mota nyama guys, iyo ya muri kuona pa video iyo. So we congratulate vaChamisa. But a lot of people vari kutaura chita why is it say wicknell apa vaChamisa mota yakadai iyo vaChamisa vari on opposition party. So vanhu vakawanda vari kugunun'una kuti why zvadaro. So kune vanenge vane zvavanoda kutaura, you can write in the comment section mopa ma point of views enyu, muona kuti mutiudza kuti munozviona sei, zviri right here kana kuti hazvisi right kuti Sir wicknell ape Chamisa vaChamisa mota. And we see some of the pictures as Sir wicknell na vaChamisa vari vese. So I don't know kuti munozviona sei. So again guys, to those who are new, munogona kuenda ku page rangu Facebook rakanzi Knowledge Shoko. You can subscribe there, you can follow me on Facebook if you want more updates. Kana muchinakirwa ne content yangu mubva manoona kuti zvakamira sei ku Facebook. Thank you guys, stay blessed, I love you.